Tinoda kutora mukana uno titende Mwari wakanaka, Mwari wedu ane rudo, ngakuremekedza muranda wa Mwari, the leader of the church, Bishop Eddie Madao, and all his leadership. Mukana unoda kutora mukana mangwana ano titende Mwari, as we are going to share the word of God. Nditaura shoko la Mwari rinova rinopa upenyu, nekuti munhu araramire chingwa bedzi asine shoko la Mwari rinobva kuna Mwari. Tinoda kutenda Mwari nekuti wakanaka. Mangwanani ano ndinoda kuti ndiverenge shoko la Mwari pamusoro pedingindira ratinofamba naro kubva kubhuku ravakorinde wokutanga chapter 3 verse 11, zvakare Matthew chapter 16 verse 18, pamusoro pekuva established and being rooted, kana kuti kusimbiswa muna Kristu. Ndinoda kuti ndiverenge rugwaro runoti nokuti hakuna imwe nheyo yakatewa kunze kweiyo yakatewa kare. Zvakare ndoda kuverenga rugwaro kubva kubhuku rekutanga raJohn, 1 John chapter 3 verse 16 and 17, rinoti iro ndizvo zvatinoziva nazvo rudo, kuti iye wakatipa upenyu hwake nesuwo tinofanira kupa upenyu hwake. Mangwanani ano ndoda kutaura pamusoro pekusimbiswa muna Kristu. Takatarisa pamusoro pechinhu chinonzi rudo rwaKristu, kusimbiswa muna Kristu pamusoro perudo rwaKristu. Regai nditaure ndichiti Mwari vachisika nyika vakasika zvakasiyana siyana, vakazoti regai tisike munhu nemufananidzo wedu. Pazvinhu zvakasikwa naMwari, Mwari wakasika munhu wakasiyana nezvinhu zvose, wakapa munhu chinhu chinonzi moyo. Ndizvo ndoda kuti nditaure pamusoro pekuti rudo rwaKristu ndo runotisiyanisa nezvimwe zvose. Ukaverenga shoko raMwari, Solomoni achinyora unoti pazvinhu zvose chengetedza moyo wako kupfuura zvinhu zvose, nekuti mauri unobuda chitubu cheupenyu. Ndichikura ndakaverenga rumwe rugwaro rwaiti Mwari wakada nyika, John chapter 3 verse 16, wakapa mwanakomana wake. Zvoreva kuti rudo ndo chinhu chikuru chinoratidza kuti munhu wakasiyana nezvimwe zvinhu zvose. Mangwanani ano ndoda kutaura pamusoro pekuchengetedza moyo, ndoda kutaura pamusoro pekuchengetedza rudo, kuti kana munhu achizonzi munhu, hanzi munhu nokuda kwezvaakapfeka, munhu hanzi munhu nokuda kwepfuma yaanayo, munhu hanzi munhu maringe nekuona kwaMwari, nokuda kwemadzidziro ake nedzimba dzaanogara, mbiri yake. Munhu anonzi munhu nokuda kwemoyo waKristu. Moyo waKristu ndoupi? Ukaverenga shoko raMwari ratataura pamusoro kuna Proverbs chapter 4 verse 23, noti munhu chengeta moyo wako kupfuura zvinhu zvose. Tiri munguva yokuti vanasikana nevanakomana vakarasa moyo. Tiri munguva yekuti vanarume nevakadzi vakarasa moyo. Tichikura kumusha waiona kuti vanhu vakatenga zvavanotenga kana kuuraya mbudzi pamusha havaidye mbudzi yovoga, vaitodedza panext door. Zvichireva kuti munhu akasikwa ane chinhu chinonzi compassion, kana kuti moyo wetsitsi. Ndoda kuti nditaure panapa ndichiti munhu wakasiyana nevanhu nemhuka nekuda kwetsitsi. Ukaverenga Bhaibheri, shoko raMwari kuna Matthew chapter 11 verse 28, unonzwa iye Jesu achiti huyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndinokupai zororo. Regai nditaure kunyika yeZimbabwe, nditaure kumafamilies, nditaure kuvarume nevakadzi pasi pezuva, kuti kana kune chinhu chinoratidza kuti munhu, moyo wetsitsi, moyo werudo, moyo wekunzwira, wandinotenda kuti unofanira kuchengetedzwa. Ndava unogona kurasika kana munhu akarwadziwa, unogona kurasika kana munhu akaneta, unogona kurasika kana munhu akadisappointwa. Tine vanhu vakanga vane moyo muchena, moyo wakanaka, asi mushure mekurwadziwa vakaurasa. Vamwe vaigona kuchengeta vanhu, vakaendesa hama kuzvikoro, vakarasiswa, vakarwadziswa nevavakada, asi vakarasa moyo. Asi ndava kuzotaura chinhu ichi, kuti moyo unofanira kudzoserwa panzvimbo. Ukaverenga shoko raMwari kubhuku raLuke chapter 7, unonzwa Jesu akuti achipinda muguta reNaini, unoona vakanga vachinoviga mwana weshirikadzi. Bhaibheri rinoti Jesu achiona shirikadzi wakanzwa tsitsi, ndiwo moyo wandinoda kutaura kuno mumwe murume anondinzwa, mukadzi anondinzwa, mhuri inondinzwa. Musaneta kuita zvakanaka, nekuti munguva yakafanira munokohwa. Usaneta kuitira hama dzako dzeropa zvakanaka, usaneta kuitira maneighbor zvakanaka, usaneta kunyangwe vaunoona dzimwe nguva kune vanofamba mumugwagwa vachikumbira, vamwe mapofu, vamwe vasina mitezo yakakwana. Mwari ngaakudzorere moyo une tsitsi, moyo une hanya. Ukaverenga shoko raMwari
unonzwa kuna Matthew chapter 15 Bible rinoti Jesu unotaura kuvadzidzi vake kuti vanhu ava vanga vane mazuva matatu vanesu, tadi kuvaitira zvakanaka zvimwe, vakadzokera vasina kudya vangadonha murodhi. Unonzwa vadzidzi vachiti hazvigoneke, asi Jesu unotaura achiti he had compassion, wakava netsitsi panguva yamangwanani ano. Ndoda kutaura pamusoro pemwoyo kuti as Zimbabweans, as Africans, mumhuri dzedu Mwari ngatidzorere moyo. Ndava moyo ndio unodefine kana kuti moyo ndio unosiyanisa vanhu nedzimwe mhuka. Regai nditaure panguva yamangwanani ano nditi hama dzangu, Mwari wedu unotida nekuti wakatipa moyo. Ukatarisa mumagwaro Isaiah chapter 53 unonzwa Bible chiti iye wakatakura matenda namarwadzo, kurohwa kwake kwakatipa rugware. Shoko raMwari randaverenga kuna 1 John wrote, this is how we know what love is. Ndoda kuti nditaure kuhama dzangu kuti pazvinhu zvose, ukaverenga maPsalm chapter 41 inoti wakaropafadzwa uyo une moyo nevarombo, wakaropafadzwa uyo une moyo nevasina simba. Zvoreva kuti kuropafadzwa pamberi paMwari hazvirevi zvimwe zvinhu zvikuru. Kuropafadzwa pamberi paJehovha hazvirevi kuva nemukurumbira, asi kuropafadzwa zvoreva kuti moyo unonzwira, moyo unochema, hauitiri zvakanaka, hauitiri munhu moyo wakanaka nokuti iye unoita zvakanaka, but unoita zvakanaka nokuti moyo wakanaka unobva kuna Jehovha. Regai nditaure hama dzangu mangwanani ano kune varume nevakadzi kuti mushure mekunge nyika yenu yapfuura, kune mabasa emoyo anobvunzwa pamberi paMwari. Ukaverenga zvakazarurwa kana kuti Revelation inotaura chiti ipapo pakupedzisira mabhuku achavhurwa. Pakati pemabhuku pane rinonzi the book of life. Mubhuku iroro mune mabasa anonyorwa, akanyorwa. Mabasa iwayo anonyorwa nemoyo. Ndoda kuti nditaure mangwanani ano nditi I know hama dzangu kuna anoti ndakadisappointwa, kuna anoti handichagoni kuita zvakanaka, but rega nditaure nditi moyo wakanaka inhaka inokosha, moyo wakanaka ipfuma inokosha, moyo wakanaka unokuonera upenyu husingaperi. Naizvozvo panguva yamangwanani ano ukaverenga rugwaro according to Matthew chapter 8 unonzwa Bible chiti iro zvino Kristu unoona varwere vachiuya kwaari. Jesu haana kurapa vanorwara nokuti waivanzwira tsitsi. Rega nditaure mashoko aya, nyika yatava iko zvino kuzvipatara munhu anogona kufa nokuti haana pfuma, munhu anogona kuparara nokuti haana mari. Chii chiri kuitika? Moyo wakatorwa nerudo rwepfuma, moyo wakabviswa. Varume nevakadzi vane chiremba, vane mukana wokubatsira vamwe. Ndinoda kuti muzive chinhu ichi kuti pamusoro pepfuma kuna chinhu chinonzi moyo wetsitsi, a compassionate heart, moyo wekunzwira, wekuti ukaona mumwe munhu are need, misodzi yomoyo inofanira kuratidza kuti uri munhu. Chinoita kuti tisiyane nezvimwe zvose is that compassionate, moyo unetsitsi. Ndava hama dzangu mhuri haigone kuva mhuri kwayo isina moyo wakanaka. Ndosaka uchiona kuti mudzimhuri vanhu vanovengana, chaitika inhau yemoyo. Ukatarisa munyika ino mune a lot of security ties, kune ma-security measures anoitwa, moyo wakarasika. Ukaenda pama-companies kune ma-securities measures anoitwa. Why? Moyo wekutendeka unenge wabiwa. Ukatarisa iko zvino unoona kune varume nevakadzi vasingavimbani nekuda kwekuti moyo wakatama. Hatigoni kuva nemamarriages kwavo kana tisina moyo unetsitsi. Hatigoni kuva nevana vanoita zvakanaka kana vasina moyo. Rega nditaure panguva ine kunyangwe society yokwedu haigone kuva a godly society kana isina moyo. Hatigoni kuva nenyika yakanaka ine rudo inobatsirana kana moyo yatama. Hatigone kuva kunyangwe nemacompanies anogona kuvimba navanhu kana moyo uchipo. As I preach this morning, ndoda kutaura kune hama dzinondinzwa kunyika ino vachaona this sermon kuti Mwari ngaatibatsire. Ukaverenga Job chapter 14 verse 7 inoti mune tariro kana muti uchinge watemwa pakunhuhwira kwemvura uchabukira. Ndoda kuti nditaure chinhu ichi, Mwari ngaakudzorere moyo.
Mwari ngakupe tsitsi dzawaiva nadzo dzokuti hawaigona kudya zvakanaka hama yako isina. Mwari ngakudzorere moyo. Kana uchida kuva established, kana uchida kuva rooted muna Kristu, chinhu chinogona kumisikidza nekusimbisa muKristu, muchavaziva nemabasa erudo. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Mwari ngaatiropafadze. Regai nditaure kuna amai, regai nditaure kuvatungamiriri, regai nditaure kune vanoshandirwa navashandi. Nyika yokwedu haisi kuda chimwe chinhu. May God restore the heart of compassion. Mwari ngavatidzorere moyo kuti tigone kumira nenzira yakanaka. Mwari wokudenga atiitire zvakanaka. Pakupedzisira ndoda kutaura chinhu ichi, hatigoni kuva nemoyo wakanaka kana tisina kuregerera. Ndava moyo wakanaka unogona kuuya kana munhu aregerera. Mwari wokudenga atiitire zvakanaka. Tanga kutsvaka hama yako yakakukanganisira uiregerere. Tanga kutsvaka mainini vako, tanga kutsvaka mushandi wako, tanga kutsvaka bosi wako, wobvisa kumanikidzwa kwemoyo. Mwari wokudzorera that heart. Pakupedzisira ukaverenga maPsarema inotaura chapter 41 yoti wakaropafadzwa une moyo une tsitsi, nekuti Jehovha uchamuropafadza panyika. Haangatenderi kuda kwowakaipa kuti kuitike. Naizvozvo Mwari ngaatiitire zvakanaka. Ndoda kushuwira hama dzangu, Mwari ngaatipe moyo wakanaka, moyo une tsitsi, moyo une hanya, moyo unochemera murombo, moyo unotakura shirikadzi, moyo unotakura varombo, moyo unotakura vasina zvekudya. Moyo uyo ngautendese kuzvipatara, moyo ngautendese kumajere kunoona vanochema. Mwari wokudenga atiitire zvakanaka. Don't forget, musakanganwa. Pakupedzisira chinobvunzwa haasi mabasa emapepa, haasi mabasa ehunyanzvi, haasi mabasa ezvinhu zvinoshamisira. Chinobvunzwa pakupedzisira mabasa emoyo uzere netsitsi. Mwari wokudenga ngaakuropafadzei mumba menyu, ngaakuropafadzei kumabasa, ngaaropafadze nyika yeZimbabwe nemoyo wakanaka, ngaaropafadze kereke yake nemoyo wakanaka. Tigodanana, tigowadzana, tigofambidzana murudo waIshe wedu Jesu Kristu. Mwari wekudenga ngaatiitire zvakanaka. Muzita raBaba, noromwanakomana, noromweya mutsvene. Amen.